How are you good people of Zimbabwe? My name is Tanaka Jera. Welcome to my YouTube channel, Jera Media, where we give you the latest of what's happening in Zimbabwe and around Africa. If you are new, please join this family by just go subscribe and also turning on the notification bell. Mure Zimbabwe vasa South Africa pari kupisa. Tinoziva kuti ninguva nenguva pane pachingo pisa South Africa. Kune munhu asina mapepa, unongori pama one every day, pa unofamba life, unongofamba une hana maoko. Video ma South Africans akabloka road inova pa Beitbridge kuenda pa Musina vachiti hatisikuda kuti maZimbabweans apinde varikutovava ndopanotanga mahwani aya ezinophobia yekupiswa kwevanhu vachiurayiwa vazhinji vedu tine hama dzakafa dzakaurayiwa nekuda kwekutsvagararamo kunze kwedzimwe nyika vasina mapepa muri Zimbabwe ivi nyange unawo unongoita munyama kusatongova kutongovengonze uri muZimbabwe utourayiwa. Watch this video in the comment section. Yeah, the strike already started. These people, they are going to block the road and it's not allowed. So they are not even agreeing on certain issues. You see, police will have to intervene here.